Pano zviri zvichinzi alarming show of forces by a police, a staggering authoritarian contingent of nearly 1,000 police officers descended upon the terrace of the Heroes Acre. The massive deployment, which was divided into groups of 20 uniformed officers, strategically positioned among mourners at first of its kind. Right, muri Zimbabwe ndafunga nyaya muri kuinzwa mapurisa akange akaiswa muteresi zuro kuHeroes, vakaiswa muzvikwata zvakwana kuita 20 pa each chikwata change chakaiswa imomo. Yazvo muri Zimbabwe ndafunga makanzwa warning yakapiwa Mutamba na Geza paya panyaya dzekusunga mamota dziri kutaurwa kunzi aiwa mamota ari kusungwa chiri kuitika na iye Mutamba ari kukonzera zvakafanana neizvozvo. Ndofunga makazvinzwisa Geza chipa warning zvekare. Ndo nyaya yakaitika nezuro kuHeroes kwangu kune police support unit yanga yakazara zvekuti anga ari ma1 vaitosvika zvakuma 1000 masoja ari imomo. So hazvina kumira mushe muri Zimbabwe, hazvina kumira mushe. Thank you for watching. Tiudziye zvamunofunga panyaya iyi.